Cook Beats Productions. Wakauya vadzidzi kuna Jesu, vakamubvunza vari pavo voga, ndezvipi zviratidzo zvokuuya kwomwanakomana? Ndezvipi zviratidzo zvokuguma kwenyika? Kupandukirana kwemarudzi, hama nemadzimambo, kudengenyeka kwenyika, gara nehondo. Ndizvo zviratidzo kuguma kwasvika, ndiko kurwadza kwemimba yemagumo. Uku ndiko kutambudzika kuchawira pasi, kana mwana muparadzi, mhodzi yaSatani, agara panzvimbo tsvene kuzvidza Mwari. Nyika ichimanikidzwa kunamata chikara, kutsamwa kwaMwari ipapo kuchauya. Pamazuva aNoa akanayisa mvura, wendo runo indiro nhongwe dzokutsamwa, kuchema kuchavapo kusati kwambovapo. Asi vatsvene pamazuva aNoa havana kusangana nokutsamwa kwaJehovha, vakateerera mharidzo yaNoa. Mvura yakauya, vatopinda muareka. Munguva ino kutsamwa kwendiro nomwe kunowira kune vanoramba shoko, asi vakatenda vawete nevapenyu. Tichasimudzwa kusangana naye mumakore, kuzadzisa shoko vawiri paguyo rimwe. Mumwe anoenda, mumwe anosara, vawiri mumunda, mumwe anoenda. Tichasimudzwa kusangana naye mumakore, rinenge dambe shoko richiparidzwa, ichidya nekunwa, kuwanana nekuwaniswa. Pasi rose dzichava nhau, vamwe vakafa vamuka nevapenyu vaenda. Manya tipinde muareka, manya tipinde muareka, pinda muareka musi wakazaruka, pinda muareka musi wakazaruka. Usazoda kumhanya kana mvura yonaya, usazoda kumhanya kana mvura yonaya. Areka ndi Jesu, ngatipinde muareka. Areka ndi Jesu, ngatipinde muareka. Manya tipinde muareka, manya tipinde muareka. Mumwe anoti kunamata ndinoda, asi vamwene ndivo vanonditadzisa. Mumwe anoti kunamata ndinoda, asi mukadzi wangu ndiye anonditadzisa. Mumwe achiti kunamata ndinoda, asi ndongoneta kungonzwa kungozvinetera. Kana tsuri yorira, muchapupura anotonga ndi Jesu. Manya tipinde muareka, manya tipinde muareka, manya tipinde muareka, manya tipinde muareka.
zvivhitivhiti dzichangova nhau. Kune zviuru zvaenda kusingazivikana. Kuchaya runhare hapana angadaira. Kupinda mudzimba vanike yasara yega. Kuna mai vangu vanike vaenda. Kuedza kuchema hazvingabatsire. Dai ndakaziva ichabatsire.